Makadi mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare muchirongwa The Verdict is Yours, apo tinokuunzirai matare echivanhu kubva kumadzimambo akasiyana-siyana. Rangu zita ndinoitwa Kundai Chitate. Musvondo rapfuura takange tiri kushamba kudare raChief Bushu uko takanosangana nenyaya yemurume aimhangarira chikomba chemukadzi wake achitsanangura iye mudare kuti ava ne2 years achiona nhamba dzechikomba mufoni yemukadzi wake. Regai tipinde mudare tinzwe kuti chii chaitika kuti mukadzi uyu azodzimara aita chikomba iye ari pamurume. Namba dzinowanika sei mufoni mangu ndane 2 years ndichingona namba nditonetsa nemadzimai yangu. Zvinowanika mufoni yemadzimai yangu. Madzimai yangu ndichivabvunza kuti ko phone number idzi vanenge vachingondinyepera. Kusvika ndakazoziona manuzi pari 4 days ndadziona. Kusvika tazonetsa nemadzimai yangu kusvika vazotaura chokwadi. vari kupi? Gara. Moina. Kuyo moina. Masisi. Maru. Lai mambuya. Uyu munogama nayo. Chicheni. Taurisa iga. Chikomba. Yapera chichako. Taura. Kuja mawo. Taura. Sawa. Chichako. Chigo. Baba ndo dara taura. Chichako. Girlfriend yako. Maningo yakadindana. Maningo yakadindana. Makwanisa 2 years. Marara mwezi kangani? 2 years. Marara mwezi goreka bozi kala goreka bozi. Nada sisi kuda Nyaya mwana. Ayatopere. Makana uzo magumu. Mama yekuta pakona. Mugara. Kuyo mugara. Alright. Bisi ngombe zake ina. Sorry. Iyo chama. Tumomera mnyora. Bisi ngombe mbili udangani. I see 3, me say 3 months. Those are good. tatogara pesi kutotama ndatotama ife tatanga togara pesi ama ndatotama kutiza pabaipa weakness nini androona nini ka Mau. Nikazi zvinotosiyana nemukadzi. Weakness mau idokadzika ndi. Taurisa. Ane mukadzi, ane dzimungwaza kuti tinombonetsa nonosvika pakutogungana kuti ngeni mbodayo kuti zvikubatsira. Dai ndidasi. Saka iwo unovoda kudai wo kuti zvibatsira. Kuwanda wakadzi unoti hurai. Alright, inonosaina ngombe nayo. Makataura bana chamunonzwa kwako. Munashanda mutaura Zogereza unenge uchiteta uchiziya. Saka tukuti uchakumbira rege. Anoona kundoregerwa unoda pavanhu mako edu. Muisire atangobvara kuti kumwedzi wakashina kunzo
Zvandori kupisa manje pa 40 degrees kwakachina kudhara. Urunoye mombe dzake mwedzi, mombe mbiri kubvapedzisa. Muise mombe imwe chete 300. Sane $900 yake. Zvafanana uyo adzikisa uyo ati mombe 3 ndopa mombe 4 yake. Angobvisa $100. Saka zvaangofana bvonza ine kuti abhadhare $1,000. Saka abhadhara 900. Aichito chene nacho musoro ndinongokwana mari yandikuda 1,000. Adara mapona ine 900. Saka ngaabhadhare mombe 2 dzokutangisa $600 next month. But it's 4 and April. So 7. Ayo, 17. 17 April. 17 March. 17 March. End of month. Yes, 17 March. The next gift date. So 7. 7 April. 7 April. Tamu mbili. $300. Apa saudara mau apa bawa? Umi. Umba. Yo, você é um casal mas não vou ficar de maneira moza nendo makazara vanhu vokuda vanhu vasangana vanhu vavo aita muchini maningi ndokumwa modzera mumwe mombe taurisai chaizvo mutikori muzvo anoerewe shava mupusakana nyaya indiani toshiba ngainanopa ngaape mukadzi uyu samoni mukadzi wavo ngaazopa mukadzi uyu samoni amai anoda sazozvita kuti vanofa kubhadharira ango munodzoka mudare muno 2017 mazvizwa mukadzi wakangu wabhadharwa iwo simukaimene muno madzineta mujezi Vamos ver.